Kuti inini nemurume uyu nyaya tikunetsana zvikuru. Murume uyu anoti akaenda kudoro anouya kumba asina kupfeka hembe. Hembe dzinodonhera kudoro kwaanenge ari. Anozodzoka kuseni achitsvaga hembe kwadzinenge dzadonhera. Anoburitsa secret yemubhedhuru achienda kunwisa doro achiudza vanhu kudoro kuti kana ndiri mukadzi wangu mubhedhuru tinenge tichidai tichidai. Vanhu vaanenge achiudza vaya vanenge vachimutora mafotos pamafoni zvokuti vanhu vese vano mafoni matachi hakuna asingazive kuti kana ndina baba vamubhedhuru tinoita sei. Vanhu vaye kana ndasangana navo vanenge vakundiudza ndodzoka zvekare kuti nhai murume wangu ndizvo here izvozvo kuti chokwadi zvatinoita tiri mubhedhuru secret yemubhedhuru uri kwanga uchiibudisa kuiendesa kubhawa uri kuda kuti vanhu vauri kutaurira kubhawa vandiite sei unonwa doro zvekubvisa hembe kuyo uri pedzi pamba uri kuda kuti inini ndiite sei kuonerwa kwako kuonerwa kwangu Uda kuti ndifambire kupi ikono ndasisina kana chimiro muraini kana muvhireji nekuda kwako nekuda kwemukozoro unombozvifambisa sei ndakamboenda kumba ndakasvika ndikazvitaura ndakati a ah, inini baba musha handichada nechikonzero chekuti murume wangu tarisai zvaari kuita baba vanenge vachindidzotsa ndakamboenda kuna atezvara ndakavataurira vakandidzotsa vakati aiwa ndozvazvinoita pandabvapo takarima fodya yedu yatikarima takatenga zvezvedu zvatakatenga Ndofunga vakabva vasumuka bva vaenda kudoro kwavakaenda. Vaenda kudoro ikoko vakaswera ikoko bva vauya zvekumafo. Vasvika kumba kumafo vakandiwana ndakarara. Ndobva vasvika vakondisvikira vakandirovera mamudhu. Ndikati ah kana wada kutaura vachataura. Bva vatora badza ravo bva vaenda kuguva kwababa. Vasvika kuguva kwababa bva vaenda kunosakura ikoko. Saka ndakanzwa kutema kwaitwa kumakuva bva ndateera. Ndikati nhai baba mwana ko yamuri kuita ndoipi? Munosakura kumakuva ndimi makavaviga here? Baba vangu kusakurira kuguva. Ava vakandipindura vakati iwe havazi baba vako vandikusakurira ndibaba vangu. Ndofunga ndakabva ndadzoka kumba. Ndasvika ibva ndagara vakapedza kusakura kumakuva kwavo. Vakandisvikira ndakagara pamusuwo. Vandisvikira ndakagara pamusuwo. Ndofunga vakangosvika vachindikava nobhutsu ndakagara ipapo. Ndakavabvunza ndikati ko mbondibhutsura ndaita sei? Zvikachinzi ibva pamusuwo ndira kupinda. Shuwa ndakabva ndapeuka ibva vapinda. Bva vandibvutira karedhiyo kanga ndakabata mumaoko. Ndikati ko mbondibvutira redhiyo kuti zviite sei? Zvikachinzi mari ndoyangu yakatenga. Ndakati kana muchiti mari ndoyenyu yakatenga isu takashanda tese. Foja inova iri ndoyakatenga tunhu itoti kana maakunditorera muchiti hanzi ndini makatenga mukaedza kuti chii zvikanzi ndini ndakaenda kumukaradzi ndakatsvaga fertilizer inova iri ndiya ndikaisa mufoja iyoyo ndikati aura iti pandabuda vandatega ndinopakurira vana sadza pandasvika kucheni pandapakurira vana vangu sadza ibva vakudya ndofunga vakateera zvikanzi ndipe sadza ndakati garai pasi mudye makagara pasi sadza ridyiwe munhu akamira zvikanzi waribika nei ndikandabika nomufushwa ndofunga vakabva vatenderera kuseri kwedhoo Kwakuno huku yanga iriko kwainga ichirindira. Vakabva vaibata huku yebva vaipashura musoro. Vaikanda huku musoro ibva wakandwa huku. Saka kamwana kangu kadudu kakadai so ndakakari kamuridzi kehuku iyi. Kakabva katanga kuchema. Amaiwo kukumbirai nhau yenyu musoro wamukanyoresa uku kuclaim maubata. Zvamataura zvamuri kurambira murume zvamuda kurambira murume dzakadambura here musoro tasiyira nyaya yekuti itonge kuti dhodzeka tine dzimwe nyaya dziri touching kana kuti dzinoita kuti tisaswere saka amai vasimatsanangura kuti nyaya yavo nevoice ravo nei ngavamboenda naye tozonatorimanaendei tsvakidzimudzirai pakukwachura hukutsipa mwana akabva atanga kuchema bva ndavati naye ko muri kukwachura huku musoro kuti zviite sei huku iri kurindira pamazai zvakachinzi uri kuona zvandaita huku iyoyo wakaramba uchindibvunza usina basa ndira kukwachurawo futi musoro zvandaita huku iyoyo ndakati hanti mazviona kuti ndakukudzomai kuti kwamuri kwamuri kusakuro kumuchabva nezvakawanda ikoko kumunondikwachura musoro kuti ndaita sei hezvo mamuchida nyama maswera muchimwa mukozolo madii kutenga matema ekuti tikubikirei panoti mwe mundikwachurire huku iri kurindira pai pamazai ndofunga ndakabva ndasumuka kana sadza ndira kuzomborija ipapo pandasumuka pandatega ndiende kunorara ndasvika ndiri mukuwaridzira vana vakabva vanditeera futi kumba kwekuku saka ndandakapfeka heti yanga ndakapfeka nomasocks vakabva vanditorera zvinhu zveve vanhu vandibviswa heti yemasocks ibva ndabviswa nanda kutodonha ka ndakapfeka masocks ndakamira ndakatotsigirira pandabviswa ndikati komukundibvisa masocks kuti zviite sei zvikachinzi ndii ndakayatenga imari yangu yakatenga ifoja ndakati foja yakamborimwa nomunhu wanii foja takaishanda tese ndakatenga zvinhu zvipini zvinhu izvozvi zvikachinzi manje hazvisi zvako ndada kuchikuratidza kuti zvinhu izvozvi manje zvese zviri panapa hapana chani. Hapana chako. Ndofunga vakabva vatora zvese zvinhu zvandakatenga, hembe dzangu nodzovana, bva vadziunganidza apa, bva vatora mechisi nobanga ravo, zvikanzi ndoda kuzvicheka kaundizvipise nomoto. Wakangosumuka kubva kwauri kubva ikoko uchiuya pakundidisturba zvandoda kuita, ndoda kutema nodemo. Uku dho vanga vakandisungira dho kuti ndiwane kukubuda nako, ndakushairira, ndangogara ndanyarara. Ndofunga hembe dziye dzakabatwa batwa, dzakabatwa batwa, zvokupisa zviye zvanetsa, zvokuti vadzicheke nobanga zvanetsa. Ndione vazvisiya, zvikachinzi a mukadzi wangu wandora kuroora anouya achipfeka kuti ndipise hazviiti. Ini bva ndanyarara, ndabatirwa demo, ndo ndasungiwa, ndichadaira chii? Handina chekudaira, ndangonyarara. Bva wapedza izvozvo, zvikachinzi ndipe mari yaunayo. Ndakati a mari handisi kukupai. Kana ndakupai mari imimi izvozvo, so ndikakupai mari imi kutongobuda muchienda kumukozodo, makasvika mukuenda kutenga mukozodo yemari yese mubisa, ko ndichaita sei novana? Mari handisi kukupai. Zvakanzi manje mari ndiyo uchandipa, uchiregedza kundipa mari muno ndikutokuponda. Ndakati a kana muchitema zvenyu nodemo re nditeme, ini mari handisi kukupai. Nofunga magumbezi ese ndakajorewa, bva vayaunganidza apa, ndichidano chokuti ndifuge ndachishaya. Ndaburuka pambhedha pai, ndakati ndirare zvangu pasi. Nefunga ndakachenewa ndichidhonzi, vangu vari kudhonza mashava, chitsaga zvemashava, vachindizvuzvurudza ndipe mari, mari yendichirambira. Ndikati mari handizombokupai. Shuya kunze kwaka mwana anga akasvinura, mukomana uye nenoizi yaiitika. Ndofunga vakabva vamulaita mwana, ibva una mwana akasvinura. Ndofunga vakabuda panze, bva vatora shamhu, bva varova mwana uyu, vakamurova zvokuti mwana akaita mukwingwizha yeshamhu. Ini hana kudaira, ndakati ndini ndikutsvagwa, ndiringopatemwa pandadzuriwa kumusoro apa, ngavarove. Shuwa mwana akarohwa, bva wapedza ndipe mari, ini mari ndakarambira, ndikati mari. Right, chipenderai muchiti muri kuti zviite sei semusoro weshoko? Inini ndiri kuti murume handichada, asi ndiri kudawo zvandakashanda naye. Alright. Yakwamuriyo comrade. Bamnini, bam, ya. Taura, taura ukasununguka. Madzimai angu aya pamusoro. Chokwadi madzimai angu mufunga tano vana vangani three, tichigara makore akawanda. Madzimai anga vakomana varipo vangani? Vaviri, musikana one. Imimi kana maku kana muchitenda handiti? Eh. Munobvisa chete zvawedzerwa Yes. Nekuwedzera zvasiyiwa, kwete kwokuti imimi madzimai angu atane ingatanyatsojekerwa kare uyo avatiwo murume wangu uyu ndiri kumurambira nyaya yakati yakati. Imimi muri kuti chii nenyaya yekuti mudzimai wenyu ari kuti handichada nezvenyu nechikonzero muri kundifumura kuhwahwa, muri kuenda kundidisplaya kushamwari kuti kana tiri mubhedhuru madzimai vangu vanotamba kusvika apa, ndonyaya muri kurambirwa nekudambura hukumusoro muchiratidzira kuti ndo zvandichakuita. Ari kuti handichada, imuri kuti chii? Aiwa, zvandipikisa kuti madzimai angu ndovandisaina kuti kundiramba ndi ndozvandivamanikidzi asi vanozvimwe zvavari kutaura vachindiwedzedza kuti ini ndakazoenda pagwaba kubangu ndichitsvaira, handambobvira ndadaro. Aya ndikusakura vanombotaura zvekutsvaira. Handambobvira ndaita zvakadaro kuti ndikavabatira dema. Ini ndozvipoka namadzimai angu andakagara makore akawanda chaizvo, ndambogara nawo mashumba uko ndinogara pakandiga akawanda vana vandozvipo ndozvatema narinode ikoko ngavandiregere kana mwari chaicho vandiona. Right, ndo chete pamaramba. Ipapo. Right. Ndiri pandinoda kuti ndivabvunze apa maramba apa, ko pekuenda kubhawa apa imimi sei muri kubva mazouya musina kupfeka, mobva maenda kunotaurira shamwari kuti mudzimai wangu kana tirimo tinodai, tinodai, tinodai? Unhu hwacho munohuona sei kuti imimi munopfekenura nyika yakakutarisai, mobva matanga kudemonstrata mudzimai wenyu kuwawa? Aiwa, izvozvo shopa mukuzokurawo zvangu panenge. Saka muri kuti hwahwa? Zvakadaro hwawa. Muri kuti hwahwa zvokuti nhasi takatotora kamukozodo apa takakaisa apa kanoita izvozvo? Aiwa, munda mutsa wakawanda waona. Pamunoenda kuhwahwa munonwiswa here kana kuti munonwa mega? Tinomwa ndegani. Muine zvinangwa zvokuda kulekchira vanhu? Zvinopa mwandi mukwando kwaita hwawo chino wanza kuzviita. Nhai mukomana, ndakumbokubvunza, wataura shuwa kuti hwawa anaika. Saka tiri kuti isu munhu akapara mhosva akadhakwa anonzi ane mhosva here kana kuti anongonzi aiwa akadhakwa hwawa agona kana apara mhosva temunoti kudii? Unongonzi aipara chete naika. Right, iwe munyika munoti iwe wega unomwa doro. Varume vangani waukanzwa vanotaura zvemumba achifarisa kusvika pawakasvika iwe? Unoziva kuti kungopfeka zvisina kukwana so handika kana kuratidza miri wako mukadzi achiona anogumbuka kudarika vamwe vanhu. Oh. Tarisa kudivi rako. Ukona kunani vakagara vakomana mapurisa. Ndechi? Mapurisa. Nyaya iyoyi ndakukutsura zvakupakuenderera mberi noupenyu hwako. Ndanzwa madzimai ako achitaura kuti ukabuda panze waona kamwana kakasvindura kachidai kakasvindura neshamhu kakadini. Wakarova? Ukangokurova kusvinura chete. Iyoyo imhosva vakatenda kuna vakomana nokuti amai ava vakatenda tsitsisire pauri dai vakaenda kutaura ndozvaitiwa mwana kutaura kunokusi kutonga panapo uri kwaunokodzera kugara vanhu vanoita uini Ikoko tichiwedzera nokubata demo kukwachura chichi nyangwe iwe teerera teerera tozviziva kuti chakaipa hachibvumiwe ezvine chaa chakanaka pawaiti shuwa ndini ndakaita wanzwa ka eh, nhau iyo teerera toda kukudzidzisa kana uchiita mumwiro hwahwa ukadaro uchishandisa zvinhu zvakadaro uchichichidzira munhu nomuchichidzirire iwoyo imhosva inokuendesa kujeri uri kunzwa ka ukamhangariwa kuti ndozviriko wanika huku indokwachiwa musoro apa haubatiwe here eh, aiwa tati haubatiwe here unobatiwa wanzwa ka nokuti zvinenge zvine umbowo Saka tsika yorudzi ihwohwo tikukutaurira kuti muno mudare ramambo rinodzidzisa nokuenzanisa pakati pako nomudzimai wako. Ndanzwa inini iwewe uchiti iwewe handinogamuchira mudzimai, mudzimai hauchada sokududza kwaaita. Eh? Aiwa pana baba ngomana here? Ya ndiripo. Anogara sei kumba kungomana? Mm, mukomana uyu ndi iye anogara parefu neni asi kuno anodi anonwa. Ndokutopupura kuti anobvisa hembe ndinopupura. Ah, handisati ndamuona hangu akabvisa hembe. Asi anomwa. Kumwa anomwa. Eh, ipapo baba so baba womwana iyeyu manzwa zvataura muroora wenyu ya muroora ndakabvira kare naye achitaura mazwi ake ehe e, achitaura nanhasi unoyu vanhu ava ka Ah, ndakaona kuti imhepo inotoda kutogadziriswa pano ufi kuti agare mushe nechi nemudzimai wake mudzimai shuwa hakasi kamwe chete anokanokwana kuita ka three times achiuya achindiripota ndichimubata akatombobvisa gupuro gore rapera paseri ndikati a muroora no gupuro iri kai wandipa rekokora kuti ndiende konwa chi kokora hausati waakubuda mumusha nanhasi uno muroora chidimbu baba eh, oh, ndochidimbu kachandiri kutaura naye vakuru vangu mukada kunditsvaga kuti chidimbu chacho monzwa zvipi manje Taurai zvenyu asi toda chidimbu. Nanhasi uno uyu muroora wangu inini ndiri kumuda uyu muroora ari kuvaka musha wangu zvekutoti izvizvi zvese zvari kutaura zvekuti ari kuda kuramba murume nhasi haa kana panze apa ndamutora kana kwana kuita kaviri ndichitaura nomuroora muroora hausiye musha uyu ndichagadzirisa ndichafamba naye. Kuti muvake chii musha iyazvo vakatenga ngoro gejo nezvimwe zvinhu mombe vakatenga gore rapera paseri zvinhu zvavo zvese zvokushandisa vaanazvo paangopedzesa kutenga ipapa ngoro nogejo zvatangisa kutopandukirana saka ini ndikuramba ndichigomberedza muroora wangu inomuda kana ana mukungai ndinogara ndiinavo tichigomberedzana ano ah, muroora uyu hakuna kwaanoenda nanhasi uno muroora wangu iye kutaura zvake kwa ataura shuwa ini ndoda muroora wangu eh, eh, topenda baba eh, manzwa here mazwi pataura muroora uyu kuno murume wake kuti ini handichada mazwi ataurwa nomwana wenyu achinge anotsinhira mudzimai wake kuti shuwa ndinozvigamuchira manzwa matauriro aita e, mwana wangu ari kutsinhira zvinhu zvavanopesana mumba mani mavo saka inini ndiri kutiwo inini mazwi euyu mazwi yandiri kuona kuti ari kufeira kugara nechii nomudzimai saka mukufeira ndaifungidzira kuti Muroora wangu anana baba mukuru vake anana tete vake vaifanira kutomboenda ikoko panguva ineyi handisi kumutendera kuti arambe murume panguva ino. Right, ipapo baba mataura zvakanaka. Munoona nyaya yekutaurwa nababa vainyaya yakanaka, asi pane pandachida kuvabatsira pavajekesa kuti pane zviri kuitika pamukomana uyu, pane mhepo iripo. Kureva kuti neimwe nenguva mukunamata baba vanogona kunge vaine dzimwe tsananguro kana imwe mhepo yomusha, manzwiro avakaita zviri kuda kugadziriswa. Muchidimbu ndiri kuti imimi baba sechimiro chiripo pamwana wenyu, imi ndimi vandatoona sekuti muri kuti nonokei zvishoma, uyezve tisinganyanye kumupembedza mukomana uyu kuti pane mhepo. Iyeyu pachake ngaagadzirise unhu hwake. Nyaya yekukwachura huku muri kunzwa here mazwi ayo? Ndichakuita sezvandaita chi huku iyi. Imimiwo chero nemi baba, dai ari mwana wenyu akakutaurirai mazwi ayo kuti maona zvanda aubva akuitirai pamberi penyu, maona zvandaita huku iyi. Ndiri kureva kuti ndozvandichakuitirai. Kuona kwenyu kana makanzi marara imba imwe chete nemwana iyeyu dzinobata here hope? Hope idzodzo hadzibate. Ya. Ipapo changamire ndiri kukumbirai. Hope idzodzo hadzibate. Muroora wangu kana pakakwachiwa huku, huku iyo handina humboonani nayo. Haana kuuya nokumba, akabva ananga kumhiri kwavo ndokunosvika pana amai nababa ndokuvaratidza huku. Vanga vachitonditaurirawo izvozvo inini handina kuiona asi dai anga akadimburira nokwandiri dai ndichitotsanangudza kuti umbowo ihwohwo ndinawo. Ndizvozvo. Saka chandaa ndichikukumbirai baba muchidimbu tingarebese zvedu nyaya. E, dai muri vamwe yedzai nepamunogona napo kuti imimi mugare pasi nemwana wenyu muite tsvagurudzo dzekugadzirisa hunhu hwezviri kuitwa nemwana wenyu nekuti uyu mudzimai uyu semapupuriro amaita kuti chero dai ndaivawo inini mwana wangu akandidaro hope adzimbo adziuye nanhasi ndozvasaka muroora wenyu ataura kuti ah, imwe nenguva zvandakaitirwa huku zvezvi zvine chirevo kumberi kwandiri kuenda bheta ndisiye Saka ini ndaikumbira kuti musati masvika pekuti musunungure muroora wenyu uyu kuti muroora wangu ndinokuda dzoka kumba, dai manyatsoongorora panhu apa. Muroora wenyu munenge mamuisa panguva yakaoma nekuda kwemwana wenyu haana kuzviramba zvinhu izvo zvaari kupupura kuti aachokwadi zvaaramba ndezvedemo manzwiro andaita. Saka ndaikukumbirai kuti dai muri vamwe ipapapa maizoita tsvagurudzo zvenyu kumashure, asi uyu muroora uyu mambomusunungura. Chimiro chezvakaitwa huku izvi ah, hachina kumboita zvakanaka. Ndokumbira chakanaka kusunungura kungavepo pano muroora wangu hakusi kwokuti eh, ndingamusiya ari kumusha kwavo. Ndikukumbira tichibva muno Muroora wangu uyu ndinomuda kumba kwangu, ndogara pasi nechi nemwana wangu nevakomana vese tombokupura nezvemukomana uyu. Orai tiri papo, regai timbonzwa baba vemusikana vabvira kuti vachisumudza ruoko tinzwe tifambidzane nenguva. Vana vangu ava vane nguva vachinetsana. Nhasi ndekechi ndekechi 5 vachinetsana. Ende iyo inonzi Dambatiya ndiyo inonzi Bhondo. Kudzorera mwana wangu ari kuenda kutopondwa. Ari kupondwa neuyu. Uyo pakutanga akauya nebanga, uyo akutiza nebanga. Oka inodzvinyiwa kutrigwa iyoyo. Achida kumucheka nebanga. Banga iroro ndikagara naro. Rakatsvira mumba mangu. Mwana uyu itori mhondi zviro kwazvo nokuti nhasi ndikamudzotsera zvakare vanhu vachachema vakatarisa inini vachiita kuti ndiongo chiramba vachigombedzera kuti mwana ngaadzoke ende musha mavo mune mhepo dzatiri kuziva saka handisi kutarisira saizvozvo e vaviri kana vabvuma kuwirirana its okay ngaaende zvake asi kuti ngaagare pamusha pano vakanga vatadza kuwirirana ndozvachateera ndinofunga changamire pamusoro changamire musati ndida kumbopindurana nomukungai wangu inini nyaya yebanga iroro kutaura pamberi pamwari tiri pakati pokutongwa kudai handina kuzvinzwa kana iyeyo kunditi tsvuri kuti mwana wako aka andiwa nebanga iri tapatiya handina kana kwakuda kwokurambana ehe vangarambana iyo zvizvi ndikamukabvunza muroora wangu hanzi asati ambouya achinzi arwisana kana kuti arohwa neuyu mwana wangu munoziva kuti kuno mumwe munhu asati apinda matare asati akwanisa kana kutoti ave nestatement yokunyatsa kusteta kana mukamuona zvaanga achiita izvi ndezvouperi asati arova muroora wangu ipapo baba musapataure ndini pekutadza pamusoro ndandiona sekuti baba avo handiti nemwana wavo avo vari kuwirirana handiti eh, dare ngaanachipira dare protect amai izvozvo ataura kudumurwa kumusoro indicator kuratidza kuti mumwe munhu anogona kutongobata Vazifunga mapurisa ari muno mani. Mapurisa muri kuona pane domestic violence apa. Aizokumbira kuna changamire vachati kudii handiti tibatsirane panyaya iyi. Asi ndaifunga kuti dzimwe nguva sekutaura kwandaita tiprotecte amai avo sekutaura kuita baba avo. Kungu atambati yavo vane shungu dzekuti muroora vari kumuda. Ya shungu vari. Eh, asi pane rufu pamberi apo. Eh, shungu muinadzo atezvara womuroora. Asi rudo ndohwairi. Manzwa kababa? Ndizvo. Eh, rudo ndohwairi. Kurambana kwawo, kudanana kwawo, kubatana kwawo ndokuzovairi. Saka muchidimbu isusu takati chiti amai madudza imimi kuti hamuchada murume, chii chamungati imimi hamuchada murume? Chinoratidza kuti zvamakwirira kuti murume handichada mududze kudare eh, kana mm. eh, dudzai dudzai zvakazara vanhu vachinzwa mari yandinayo kupura Mupurisa uyu. Pamusoro yechangamire. Nyaya yevaviri ava ta makurukota taikurukura saka takatambozama kuda kuvakiridza tichiti padai asi muono uripo wazvipupurwa natezvara mukomana watora chimiro chavo pamba pawazina kuti saka mudzimai aendera mberi nekuti haasi kuda murume asabvumure changamire saka ndonyaya yacho taiisa murume kuti tiikome Eh, muchidimbu Tingangoti zveshuwa papamhangarwa nyaya iyi auya ambuya vauya uku vaitadza kana nekutaura vachidedera takatomboti ah, koinda vaita kudedera pavakauya ndichivabvunza kuti uri kumbogara sei saka ndatoona kuti imba iyi haina kumira pane mhepo iri kutendereka pamba zvichida zvinonzi chinotaurwa nemuromo chine simba muromo une simba chaunotaura zvichida dzimwe nguva zvaari kutaura izvozvo izvo kuti ndinodai pane chiri paari mukomana shungu dzataurwa nababa zveshuwa kuti ini handachina katadzira muruva ndiri kumuda zveshuwa muruva vari kumuda asi nedambudziko remhepo yekutenderera hazvina kumira zvakanaka seso ndakazwa kana kutochika huku chaka handigoni kutoramba kutochika huku nokubodya zvikaita kuti unongobata udambura hmm? kungotora huku so seri kwedhoo haisida kubikwa haisida kuita sei Kungotora ubva dambura. Uchataura kana wakutaura. Saka inyaya yekuti urodzi tinohuda kuti vanhu vagare vana vadiki ava nemhuri yavari kutaura vana vadiki asi pane pamwe tinozochema mangwana afa uyu saka zviri nani baba tanzwa kutaura kwenyu asi tatigadzirisai mhepo ipane mukomana kana mwari vakasaina kuti mukadzi wake vanodzokerana mhepo yadamburwa iyoyo unofambawo uchinzwa kuti chii zvagadziriswa izvozvo kana zvandiri kutaura zvakanyorwa kumakore kana zvakanyorwa namwari kunzi ndewake vakabereka vanhu anozvichengeta imba anga achiida Munoziva imi kuti shamwari dzaanotamba nadzo kumabhawa kuti anosvika achitaura kuti nezuro mubhedhu tati nesitaira number 3 yanga yakadai number 2 yakadai achiratidza shamwari dzake ko dzakazoya neusei kuti amai vanogona kana vari mumba kana kuti vanodai unozoita sei shamwari dzodzo dzakutozopedza dzatozochiva amai ava nekuti ndiye anenge atotanga nazvo kuti akufumura mukadzi saka panogona kunge pane mhepo iri paari inoda kugadziriswa saka tati isusu regai timbochengetedza upenyu hwevanhu ava zvida pamwe ndiye achatanga kuda kudai achabvaturawo chinokwadza adzorera taita dambudziko manzwa zvataura akaberekawo kuti handisi kuramba zvangu asi zvinenge zvazouya ndindati ndabuda nekuti ndatazviramba kuti mangwana ndozonzi ndivo akatenga aende murume watotaura iwoyoyo kutoratidza tokuramba kuti ndatimboti ngazvingomira zveurodzo saka nemashoko enyu baba ndapindura ndichiti kana mwari akazvisaina kuti vanozodzokerana kana kuti vanozogara vese zvazvamwari asi izvozvi samambo tamira tiri pakati pekuti regai timbochengetedza imba iyi mhepo iyoyi yatiri kuona nge iri kutotendera iri kuvhuvhuta iyi izorore imbozorora chachikumbiro chatakutoita ngozva zvakanaka chaizvo kuti paaiti akati dambudziko anga achimhanya kwamuri baba zvinhu hazvina kumira mushe honai dambudziko rakati madzo aiwa ndozvinoita musha adzokera magara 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 auya futi ndozvinoita musha zvairatidza kuti imba yakapinda asi kuburikidza nekuda kwemhepo yatiri kutaura iyi tinozochema mangwana muri chii chemukomana pamusoro chakamira inini ndiri mukoma Eh, mukomana uyu. Gara zvindachera. Eh, takataura tichiti imhepo. Ah, tumisa pasiripi. Mukomana uyu ina uyo uyo kumadoko. Kuputa foji. Nokuti mhepo hakuna mhepo inosvika munhu kuti kusvika apa kana asina kumadoro ka. Mukomana uyu akatori mushe mushe. Ataura nemunhu izvo. Manzwa. Kana ivo atezvera vakamupupurira. Akangoma chete ka. Akangoma chete ka. Kana kumwa kangu kakuri kakamuchete. Pauchatanga kutaura zvisina basa. Mukomana uyu. Ndosaka kune nzvimbo dzemacounseling dziriko dzekuti zvadaro kunoendwa ikoko vachikanseriwa kusvika zvinhu zvadii zvanaka but tachengetedza. Shuwa mambo ka. Ini shuwa ndiri ndiri mukoma wake. Saka inini ndisina kuti ndione vava vanhu vachiramba muti muno. Nendini madzimai angu aya nomunin'ina Eh, ndobva nawo pano nhasi ndine nakumba kwangu ndudhadhanogara ndombogara nanaohwanhwanhwanhwankusvika kune papanyika mambo ndomazvayangonaishuma ya zviri kunzwika zvamuri kutaura but kazhinji zvatiri kutaura Kana chizhinji chataurwa zvandakutaura hatigone tirambe tichidzoka kumashure but ndati inini tine dzimwe nzira dzatinogona kutsvaga dzatise zvandambotaura izvo because hatitonge tichiti takatonga chinhu takataura todzoka kumashure because tatoona kudhara kuti pane kukakatana kuripo zvareva kuti uyu akazomanikidza zvaari kumanikidzira baba vari kutoramba kuti aiwa ini nemamiri akaita zvinhu uyu mhondi uyu mataura baba ava kuti munhu uyu mhondi pane zvavanenge vachiona zviratidzo vachitaura vega baba vakabereka mwana kuti imhondi pamberi pamambo sezvandambotaura kuti vakagara mumba vakatanga kunzi vatanga kunetsana anobva afunga zve zvakaita kuti nhasi ndinopaparara hope chinorara here iri mumba imati munogona kumbozviti zvinomboita zvesvondo iyoyo chete kuti hazvezvo ambonzwisisa asi kana musina kugadzisa mweya iyoyo unosvika pakubata. Ndinopana kuti ndipinde navo ndimboona kuti chii chii chiri kwenyu kwaane. Abereki nyararai. Pari panhu vari kuti asike doro ndogona kubatsirai anorisiya. Manzwa mumwe akutaura anzi garai nawe kuti asiye doro. Inga ndataura kuti hazvinzi kana vanhu vakanzi varambana nhasi havacha. Ndakambokutaurira kuti takaita svondo tiri kuBulawayo tichiita musangano wekunzi tava marriage officer, takuchatisa vanhu, takapiwa macertificates. Izvezvi takuchatisa vanhu, madzimambo ese, hakuna headman, sabhuku anochatisa kunze kwamadzimambo. Saka zvese izvozvo izvo kuti takati nhasi tiwakugura muchato, nditinogona kuti muchato uyu ngauendere mberi. Zvarongeka kuti zvarongeka, akazvibatawo magadzirisa, munouya patambochengetedza zviri pa. I think handifungi kuti tingarambe tichingoda kuti tidzoke kumashure. Ukaona mukadzi pakuti akutosvika pekuti rega ndibvise zvangu gupuro, pane kuona kuti pane kugara kwakanaka kusina kumira zvakanaka. Saka tingangoramba zvokuti tichidzokera kumashure, but tambotega tichengetedze imba iyi sekutaura kwaita mukadzi achipupureka kuti ano mushandi anchiuda, asi ndatadza nemagariro acho, ndikutya kuti dzimweni dzenguva anogona nguva yakakorewa kana takaita sendingosvika ndobatirwa demo raari kutaura, kandopisirwa mumba kana ngomonwa sezvakaita huku, ndozvaari kutya. Saka samambo ndatega ndimboprotectawo marriage kuti tichengetedze amai avo.